Tinotenda Mwari kuti vanenge kugara vachiitira zvakanaka. Regai Mwari maderano nekuda kwenguva yavatipa tinzwe kutaura kwavo kupenyu wedu. Regai tangida kukwasa ichechi muzita raBaba Jesu. Amen. Vari kufara amen. Tinotenda Mwari zvikuru. Regai tiremekedze utungamiriri wese, all leaders of this house. Kana pane vanhu vaMwari pakati pedu, every man and woman of God vari pakati pedu, Mwari vakuitire nyasha zvikuru. Zvakanaka kuti tinokumbirisa timosimuka to respect the grace of the house. Apostle Josephine Emmanuel in the front of the house as well, in the name of Jesus. Amen. Ngawiyani ama yangu anaitwa Prophet Makoni. Tiritese mukushumira Evangelist, so we work together Mazuva. Men of God, Mwari wakuitire nyasha zvikuru. Thank you so much for accompanying me. Team scripture ndinayo ine chekuita nekuti hayo wakuchema kunofanirwa kuguma, no more weeping. John chapter 11. John chapter 11. Maybe I'll read one line. John chapter 11 verse 35. John 11:35. And the Bible reads, Jesus wept. Father, we thank you for this time to hear your word. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Amen. John 11:35. Yati iyo Jesu wakachema, Jesus wept. So timu yandinayo, no more weeping. Scripture yandaverenga yoti Jesu ndomva achema. Situation iripo ndomva John 11 wo understand inyaya Lazarus. So Jesu wauya achiziva zvaanofanirwa kuita zvokumutsa Lazaro. But anytime yaanochema nyangwa achiziva zvaari kufanirwa kuita uye achizvigona. So chiri kumuchemedza haisi situation yapindana naLazaro. Zvoreva kuti kana achitoziva kuti ndauya kuzomutsa Lazaro, his crying has nothing to do with death, because already ane solution. So kuchema kwake ndokwandange explain kuita kuti tigone kuziva kuti kana akachema chakamuchemedza chi, ichocho tikachiziva nesu hatichafanirwa kuchema nokuti akachema on our behalf. Jesu apa haasi kuchema kuti situation yakanyanya, atouya kuzomutsa Lazaro wacho. Solution anayo. Chachiri kumupa kuchema is not death. Chaari kuchema pane imwe level yekufa muvanhu irimo. Vanotaura vanoti kusaziva kufa. So pane lack of knowledge yekuti ndo inotochemedza kudarika situation. Situation iripo, Jesu wacho anonzi resurrection and life. Ndiye kumuka, ndiye upenyu. But paanouya his presence painosvika musituation yakafa, anosangana nevanhu vanochema vachiti Ishe daimanga muri pano, hanzvadzi yedu hayaifa. If you were here, which means in other words, men are good. Nyangwe mauya, you missed the time. Daimanga muri pano, it means time ya mauya haisisina value. Mainge magauya kudara. Saka Jesu chaari kuchema, type yechechi kuchema kwari isinga understand kuti God is good all the time. All the time God is good. Now the situation yako haisiri yanofanirwa kukuchemedza. Kana uchiziva kuti Mwari waunonamata, he is good all the time. Anogona kurivhesa nyaya dzako dzese. So Jesu chiri kumuchemedza pamapana asi munhu afa ari kuchemedzwa nevanhu vafirwa nokuti ndo vakatonyanyofha. Haasi kuchema Lazaro wafa, ari kuchema vafirwa vacho kuti ndo asingazivi waari kudhila naye. Nokuti Jesu akataura kumashure akati, I am resurrection and life. But Mary anga otaura chitaimwa tinotenda kuti hanzvadzi
tirichamuka on resurrection day. Maybe I need to read statement ya Mary. Mary anoti ndinotenda kuti hanzvadzi yedu ichamuka on the day of resurrection. To her, resurrection was a day. To Jesus, resurrection is the person. Ndini kumuka, I am resurrection. Mary arikutaiwa ndinotenda kuti hanzvadzi yedu inomuka pazuva richamuka vamwe. So the church in understanding yekuti resurrection is a day. Jesu bhati no haisi day, I am. Ndini kumuka wacho. Saka chapanhu kuchema kusaziva kuti Jesu ndiani. Nokuti iye ndiye kumuka kwete day. Chapamiri kuchema kutaiwa kune day racho. Saka Jesu arikutaiwa musacheme nekuda kwema-days. Nekuda kwekuti I am. Zvoda kuti mukasamuziva munochema. Tikasamuziva tinochemedzwa nezvisingatemedze. Jacob mwana wake Joseph anakura, wakoma wakamubvisa jacket vakarinyika muropa rembudzi vakanoripurizenta. Jacob akachema chiti mwana wangu afa, nokuti to him kuona ropa pajacket isaini yekuti pane zvaitika, mukomana atofa. But haasi kuziva kuti haana kufa, nyangwe pane evidence inenge rufu. So masituations ako ane evidence, but chinokupa kuchema kusaziva kuti Jesu unoti kudii pamusoro pechishizhin yakwe. Nokuti ropa riri pabhachi harisira chose, but problem nderekuti remunhu neremhuka rinofanana, but kuda kuti pane zvinofanana, but nokuti hauna revelation unokuti zvazvafanana ndizvo. Pane paunofanana iwo usinganamati neanonamata. Wafunga wotokonkluda wotochema semunhu asinganamati. Gamba utadza kuinterpreta ndauye ropa ripamuchinjikwa. Ropa ripamuchinjikwa ndo rakadeuka kuti hwako upenyu hushanduke. Saka ukazvifananidza naye kunyika, ndo zvinoita kuti Jesu asvike paanonziwo akachema. Haasi kuchema Lazaro wafa, ari kuchema type isingazive chauya. Nokuti vari kudzokera kupast tense kuti dai manga muri pano, which means mauya henyu but hapasisina. Wasana muzwana chikika wakazvinonokera. It's never too late with God. Statement yakunzi wakazvinonokera, it's too late, zvichaita. Zvinoudzwa munhu asangana mate Mwari anochinja zvinhu. Mwari akachinja life yako today. Ukazopa testimony unofunga kuti uri kufeka. Why unoropafadzwa to a level yokuti anoti I will restore the years dzakadyiwa namupedza chose. Kuda kuti Mwari makore ari kudyiwa zvinhu zvako aikaona, but simeri mind restoration. So hanzvadzi yaLazaro pano ndoyakonzera kuti Jesu is solution. Dear me, how can solution cry in the presence of challenge? Amen. How you kuzomutsa munhu? But chakumurwadza nevanhu vafirwa ndarika chafa. Why? Nokuti havasi kuziva kuti iyi ndiani. Vanotora kumuka sezuva. Alright, let me explain here resurrection. Nanas, even some people today, they believe in the resurrection day. And I will explain the mystery. Zuva raunoti richamuka vanhu vakafa hariko. Nokuti bhaibheri rangu rinoti Jesu paachauya vakafa vachamuka, kwete zuva parichakwana. Iye paachauya, which means he is the day. Hakuna zuva rinomuka vakafa. Nokuti dai ririko raigona kutokwana iye asati auya. Asi bhaibheri rinoti iye paachauya vapenyu vachimuona nevakafa vachamuka. That he becomes the day. That the day harina nyaya, but the Jesus of the day ndiye ane nyaya. Makore adarama hana nyaya, but kurarama wina Jesu, you can make a difference mumakore akaoma kudai. Situation inochemedza vanhu haichemedze. Knowledge inoita kuti mumwe acheme mumwe asacheme. Kuziva nekusaziva kunoita kuti mumwe munhu atize zvisingatizwe, unotya zvisingatyise. Doctor ari musejari manga achitoita operation, anotovhura musoro wemunhu, anotamba nezvitunha sekunge hamene zvaari kuita zvisina nebasa rese. Iwe ukanzwa nyaya yechitunha unovhunduka, unomerera.
kuna anoswera nazvo achicheka chimovhura with knowledge and understanding. Anozvati kana munhu atofa apasino iwe vaudzwa kuti akangofa chete pakutotyisa. Nyaya dzaunonzwa dzinobuilda zvinhu in the spirit. Ukaudza nzvimbo yauri kufura nayo haiite musoro unofura nepo, even miti inokumhanyisa. Ndiri mwana mudiki taiti tichibva kumusha nebhasi ndaiona miti ichimhanya. Pana akamboionawo mazana ichadaro zvoda kuti yange isingatombodaro ndii ndaitodaro pamazuva angu. Zuva rinobudawo rovirawo andi zvatoziva chokwadi chakavanzika manje harina kwarinoenda. Kana uchizviramba taimira usiku kuti rinodzokera nguva yekuti uzotanga kuseka aridzokerawo paunomuka reru rinovira reru but vada kuti taimira kuti rinodzokera nguva yaunione inyaya yekuti harina kwaraenda eti ndoiri kuita rotate. Saka there are times yekuti hauna understanding unofambisa zvisingafambi. That's why even Joshua akati zuva mira yeti with knowledge harifambe. So harifambe eti ndo inoroteta. Saka Joshua hana knowledge yacho. Saka akataiwa zuva mira gambe Mwari chaakaita temper with earth. Nekuda kwekuti munhu akapiwa power on earth. Sun is another planet. Munhu akapiwa power on earth panyika. Nyika earth haana power kune mamwe maplanets. Saka Joshua paakati zuva mira prayer yake out of bounds nokuti akapiwa authority on earth. Saka chinoita kuti Mwari varegere kubata zuva bate earth. Vari kuzoti chaari kuda chisicho chaari kutaura. Lazaro wacho hanzvadzi dzake Jesu paauya havasi kufara, vari kutomupa mhosva. Dai manga muri pano otherwise vari kuti mune chinono mukati umu tine vanhu vakanunukirwa naMwari. Vanogona maparidza enyu but dai vakauya panguva yezvaidaidai so. Because time is the challenge to me but not to God. Jesu wauya ende ukaona uya late and latest asati azviitira vamwe zvavari kavaita pana pacho aikuda kutomutsa munhu ane 4 days. So there are times yekuti kunonokerwa kwako kubuilda testimony isina vamwe. Akunonokera yes but he according to his understanding ane chaari kuda kuratidza kunyika tisingagone kuratidzwa kana atikasikei. So hanzvadzi yake inoti asidai manga muri pano hanzvadzi yenda yaifa. So shoko parinoti Jesus wept, Jesu akachema. Ari kuchemei? Ari kuchema the type of a church isinga understand kuti iye ndiani. Inomuziva kuti anomutsa anoporesa vanorwara. So havana another experience ne revelation yekuziva kuti he can go beyond that. Haporesa vanorwara chete even zvikatofa. Solomon akatonga nyaya yemwana mumwe chete akasara upenyu. But Jesus, the one greater than Solomon, even wacho akafa anogona kutomutswa futi. Zvoda kuti when you understand him better, hauchemi chemi. Kuchema kune chekuita neknowledge shoma iripo. Haisi nyaya kuti nyaya itika inorwadza. Nyaya hombe ndeyekuti pana uya anogona kuikorekta. But nekuda kwokuti iwe unoshanda netime, saka mukadzi ari kuti dai manga muri pano. Hanzvadzi yangu yaifa. Unoziva here kuti John 11:15, maybe I need to read John 11:15. Chakafadza Jesu ndechekuti Lazaro wakafa iye asipo. John 11:15. I am glad for your sake that I was not there.
statement yakataura Jesu dai Martha akainzwa aiora mweya aisana matafuti. Jesu akatiudza vadzidzi vake ndinofara Lazaro afa ndisipo ndinofara. I'm so happy. I'm glad kufara. Zvaitika ndisipo, I'm so glad. Ivo vari kuti dai manga muri pano. Iye ari kutoti kutoshaika kwangu ipapo ndozvinhu zvinonyanya kundifadza. Why? Nekuda kuti zvandikuda kudemonstrate hazvidi ndiriko. Zvinodoti nyaya ngadziitike sekunge Mwari havane newe. But vachitoziva kuti kana ndapinda munyaya yako uchaona kuti Lazaro akazova futi munhu akada kuuraiwa after kumutswa kwake. Bible rangu they planned to kill Lazarus. Havasi kumuuraya because he's a preacher. Zvaitirwa zvinogona kudenya nyika yese kuti izive kunaka kwaMwari. They planned to kill Lazarus. Havasi kumuurayira. Preaching was not one of the disciples. Testimony yake was too much. It was more than a sermon. Why? Nokuti vanhu vakatarisa death vanoona iri a last thing kuti hapana chichaitwa. So vakatenda Jesu anoponesa vanorwara. Havana kuzotenda Jesu anoenda beyond that. So kusaziva kuti how the master can go kunoita kuti uchembedzere nyaya dzaanotokwanisa. I remember murume unonzi Jairus mwana wake afa. Ari kuenda kumba achifamba naJesu. Zvanzi kune vakabva kumba vakamuaprocha. Vakati don't trouble the master anymore. Your child is dead. Imagine kupiwa advice nevanhu iwe uina Mwari. Vakauya kune munhu ana Mwari vakati usanetse master, your child is dead. Thank God haasiri akadaira. Jesu ndiye akamuudza kuti only believe. Kuti zviriko kuti unopiwa message nevanhu uina Mwari. Problem ndeyekuti unonzwani ndopane nyaya. Ukateerera type yabvakumba ine humbo yokuti mwana afa. But havazoti wauinaye ndiani. Rimwe zita rake anonzi resurrection, kurumuka. Kune murume akaprocha Jesu. Zvanzi Ishe ndoda kukuteerera ndipei nguva nenoiga pakwavo. Anomutsa vakafa. Kuti wangu mudhara ndipei time ndofushira. Ndosaka Jesu akamupindura mazwi anenge anorwadza. Akamuti rega vakafa avige vakafa. In other words ari kuti kusaziva kwako ndokufa kuti ndi munhu mutudi wangu nhamo nokuti makatofa. Let the dead bury the dead. This statement yekuti level yekusaziva kwako wakafanana nekunhamo kwauda kwedu. Saka kunzi rega vakafa avige vakafa zvinotozikanwa kunzi hakuna akafa anoenda kunhamo. Saka paJesu ataura kufa kuti ari kuti vakuru kusaziva kwenyu mutori imwe nhamo iri kudiwa kunhamo. Let the dead bury the dead. Which is your ignorance. Yakafanana nedeath. To an extent yekuti kunhamo kunonzodiwa type yenyu. Let the dead. Zvinoti hakuna akafa anoenda kunhamo. Vapenyu vanoenda kunhamo yewakafa. But kana Jesu achiti rega vakafa vige vakafa, ari kuti mafiro awakaita iwewe ndiye mafiro akaitwako ndiye type inoenda kunhamo. Why? Because uneni anomutsa vakafa. So kusamuziva kwakaita kuti vacheme his presence. Kwakaita kuti vacheme. Ayo masituations anochemedza ariko. But there must come a time yekuti your crying sometimes reflect kuti une knowledge rekana kuti hauna. Zvinorwadza nezvinorema. Moses akaiswa mubasket muNile River mutswanda namai vake. Baba roti mwanasikana waFarao auya kuzogeza. Akaona basket riripo akatuma muranda kunoritora. Muranda ndokubva atora basket akarunza mwanasikana waFarao. Mwanasikana waFarao paakavhura basket, the baby began to cry. Number one thing chada tione chiri muna Moses. Achemere muranda. Basket rakabutakurwa nemuranda arakuchema kusvika ravhurwa nemwanasikana waFarao. Kuziva wekuchemera. Only sometimes unochemera munhu anenge iwewe ari maproblems ako. Mazuva atagara kuwadzana pamata iroja sorenti yakabva yakwizwa. Mudharaunda iroja naenda kubva andikwenyaza kuti maeu. Tida kuenda kumasofa titaenda mudhara. Tida kunochema-chema. Taenda kunochema-chema mudhara wacho ndokubva atiudza kuti zvinhu zvakwira kumashops. Uri kutochemera akwidzirwawo. Wamaifanira unochema kumashops chakuchema. Ndomana kuti utochemera anochema.
So basket parakavhurwa Mose wakachema ende paakachema ari mudiki mwanasikana wafara ndokubva ataura identity. So this is a son of a Hebrew. Kuna kuti kune kuchema kunotaridza kuti mwana waMwari. Kuchema nyangwe kuriko, but there's a difference pamachemero nezvinochemedza. Pane kuchema kwokuti Mose achema haana kuti unobva kupi unoerei. Zvakangoti this is the child of the Hebrew, not identity inomanifesta in Christ. So Jesus wept. Asi kuchema Lazarus afano zvigona zvokumutsa. Ari kuchema type yevanhu vasiri kucelebrate his presence. Vachiri kuacknowledge a problem in his presence. Luke chapter 7. Kune mwanakomana aenda kundovigwa. Zvanzi ndokubva vasvika pagedhi re9. Jesu ndokubva aona vanhu vaibuda muguta vachinoviga mwana. Jesu ndokuignora vakatakura chitunha. Ndokuenda kuna mai vachichema. Ndokubva ati woman, stop crying. Mai ava vachiri kuvachemedza mwana wavo akatofa necovid. But Jesu hatange nekumutsa mwana. Nokuti ukamutsa mwana, mai vanotoregera kuchema automatically. But Jesu unotanga anyareredza amai chitunha chacho chiripo. Bhaibheri robva rati amai ndokubva vanyarara. Jesu akaenda kune mujaya akati mujaya muka. In other words, Jesu ari kudii? Ari kuti in my presence you must not continue to cry. Although situation isati yachinja, but kunyarara kwako kunodenda kuti ndichinje. Amai avo nekutanga vamutsirwa mwana. Vakatanga vanzi mai nyararai. Kureva kuti chichama kunyararira hakusi kumuka kwemwana. Maakunyararira the presence yemunhu anomutsa mwana wacho. Zvaifana kuita izvi kungomutsa chitunha kana kuudza mai kunyarara yautaura. Bozi kutovachemedza mwana afa. Saka Jesu atanga nezviobvious. Anotanga aenda kuna mai kuti mai nyararai. Bhaibheri roti mai ndokubva vanyarara. Havasi kunyarara nekuti mwana amuka. Vari kunyarara nekuacknowledge presence yake. Iyo problem ichiripo. Kuziva kuti Mwari vanozvigona kunoita munhu apo kuti musodzi. Otanga kurumbidza Mwari. The devil akarobha time yeworship vanhu vakaswera vari mumisodzi. Nekuda kwekuti kune akanyipira chechi kuti your crying ine nyaya kudarika your faith. Hauna kundizwa. Amai chakaita kuti vanyarare ifaith yekuti Jesu anozvigona. Hazvina basa kuti mukomana asati amuka, but ndakutopukita musodzi nekuti wandiri kutaura naye ndomuziva. Kana ndateerera zvaanotaura situation yangu hairambe yakadaro. So jaya rakamutswa nekuti mai vanyarara. Problem ndeyamai vanoramba vachichema. So in other words, Jesu chaakatanga kuadresa ndochiome crying. Chaakatanga kuadresa ndochiombi kuchema. Kuchema kwako kwakanakirei? Kunoita kuti Jesu agone kuziva kuti ava ndomai vacho. So kuchema kunoita kuti uzikanwe kuti ndetanga une problem. But kuchema kana kuita kuti uzivikanwe hakusiko kunonena Mwari kuti agadzirise nyaya faith. So faith inokuita kuti unyarara nekuti waakuziva kuti Mwari arimo munyaya dzako. So the Bible says Jesus wept. Anochemei kana achizvigona. Iye ari Mwari pachake. Situation idiki. Chicha ari kuchema. Pane zvataurwa nevanhu vafirwa zvokunzi dai manga muri pano. Hanzvadzi yedu hayaifa. Dai manga muri pano. They are not happy in the presence yake. They still give me a problem. Yekuti hamugone kubata time. If you were here, which means money batai tokudai, and you didn't show up. Statement horrific. Yakuti dai manguri pano. Look at it. Dai tokudai ndengua. But nakuta mbate ngua. Mangoni yao shenyu bata. Singa hakunye nyukudirai. Tunakudirai kana achiri kuhara Lazaro. Tunakudirai kana sachi akwete shashaitash. But I've come to talk to somebody. No matter what shashikari for you, you must have joy in the Lord. Because he is able to do exceedingly abundantly more than enough what you can think or imagine. I was talking to my brother Shyam Road. In 2006 when I was sick, pandakaenda kuchipatara, mazvese zvakaona takatora temperature, BP and everything.
zvese zvatorwa vakasvika patime nekuti dokta akandibvunza kuti munhu ane kadhi ratakabata panapa ndiani. Ndikati ndini ndiri pano. Zvikanzi wauya nani? Ndikati ndega. Zvikanzi temperature iri apa, BP iri apa, nezvese zviri apa. Munhu wacho afanira kunge achifamba. Akati nditi you are western vatakaisesa mawadzo. Vanhu vakarara mawadzo vari better than you. Havasi kumbokwanisa kufamba. But iwe we are worse. But kuti ndauyandeka. Ndamusana kuda the dream I had. Kune divine hand of God. Leo likabata munhu zviri beyond science. Tine mafano svika paanozunza musoro kuti asandaona case yakadai. Kana munhu adarika stage afanira kunge achifamba. It's beyond science. There is a divine hand of God. Lekuti ukaudza vanhu kana vanhu vakaona marecords ako. Asa kune testimony yekuti ukapa vanhu vanotaka kubvunza kuti ichokwadi. Munhu adangotisimbisa kuna zvakadaro. Kune zviri beyond. Zvekuti Mwari ndo paanotaridza kunaka nekugona kwake. Nokuti when the enemy comes like a flood, the Spirit of the Lord will raise the standard. So the coming of the enemy is in here, but even at the end of the Lord upon your life. And that's not sure for 4 days. 4 days. Sana wakalipwa for 4 days vangabude. Jesu ndomubhataiwa ine tsando ikoko. Ndina Jesu anofambira tisingafambirwe. Ndina Jesu anofambira tisingafambirwe. Kune vanhu kuti ukaudza vanoita napo. But iye agumire kumba. Anoti ndakuda kuratidza kuita kwaMwari. Let us go to the tomb. Kusingaendwe Jesu anoenda. Zvisingataurwe nazvo anotaura nazvo. Aniya pakuwake ati Lazarus, come out. Come on. Hallelujah. Ino tinomba uya. But kuuya kwake kune instruction yekunzi vakanzi bvisa dombo. Challenge yekubvisa dombo. Instruction yemunhu pakuti kudini. Akashedzwa dombo riripo anourayirwa nekurovera padombo. Tine vanhu vaurayirwa blessings avo. Nekuda kwekuti vane zvavakamisa in the path of the blessing. Havadi kuti vaite zvavanofanirwa kuita. They believe God for miracles only. They don't believe the instructions of the miracle working God. Shadoni za profit yako yanoti thank for part-time for business yako. Mwari vakaudza nyasha pa business yako, but you are good character to your customers. So build nyasha dziri kuroera pa character. The stone is the hand of man. When there are times you know the hand of man is a blockage to the miracle that God is about to do. Sadifarati muroshandira kubano. Discover kuti munhu kwamudza kuti une mweya wechina musaka usiri kurorwa anokasika kutenda. But ukamudza kuti une uchina anozoona kuchinirwa. Akachiziva kuti une uchina anongotenda unogeza katatu pazuva unochena zvishoma. Kuti nyambe nyasha dzake dzikadurwa dzekuti uwanikwe vari kurovera paizvini. There is a role that a man must play. Lazarus, akauya dombo rakabviswa akauya. The other instruction of vanzi musunungure, which means anakuya achifamba. Wozikana wakasungwa ufambi, but akauya. Pane pazvinofamba kuti nokuti uri zvifambisa, but Mwari vakataura shoko rekuti zvifambe. Surprise iri mauri. Nokuti there are times unofunga kuti it's your beauty, but Mwari ndakangoti rorai munhu. Ndakangoti kuti pane pazvinofamba, but nokuti panofambika, but nokuti Mwari vanonyasha dzavataura kuti zvifambe. Saka une zvinhu zvausinobvira wanamatira zviri kuitika. Respect my writers, my author. But there are times that we panofana book. Remember, it's all about grace. Only 5 ways to make it. Yet here I can read 5 ways. 6 ways to make it. 6 ways. Whatever don't go to Bible describe Liana Rachel.
kuti liyanga akatishate ipana Racho his wife mesoka pesa Racho wakanaka Racho yakatopfimba akadiwa akatomokiswa kutsime na Jacob kati pakupinda mumba munhu aita mai guru kune munhu akanaka kusanudza kuti liyakanaka mwari wakamutendera kuti imbopinda Lazaro hafambi nokuti panosambika arikufamba zvakasunga nokuti kune nyasha dzinofambisa zvinhu munguva zvakasunga ukakalkuleta salari yako nemhuri yako hamusi kudya salari muri kudya grace aimboiweka uite breakdown mari yaunotambira nemhuri yako nemachallenji auinawo unoda hamusi kudya mari yaunotambira unodya nyasha nyatsoiweka uone unoputika musoro haikwane ndakati mazuva musachimire munhu kuti hauna musoro akutotambira isina musoro kudhara sabati aite musoro iye isina musoro mareza Lazarus come out abuda ndozanzi antire you saka auya sei saka Lazarus atinyepere ndakazoenda nematsiro ndikazo zvakatosunga pandakuona uri panze ndakatarisa salari yako yakasunga pakausi kufane nzara pane shoko rekuti mwari vanongoti ngakupi bati bvunza Pita akati naJesu kama akafamba pamusoro pemvura arikufambira izwire kuti kama that's why Paul achiti paakasvika pana Jesu aclose akatanga kunyura why nokuti izwire kuti kama rinomira kuexista kana wasvika when he was walking on the words chapa Pita kunyura afamba pazviri kunzi uya so munhu akanzi uya kana asvika haramba achiuya auya saka wakapera akafambike shoko likapera kuna kunoendwa nokuti mwari vanoti zvese zvingapfuure pashoko rangu rinogara nekusingaperi So Jesus waved. The type of church, the type of people. Kuda kuti vanhu ava vari kuchema zvisingachemedze nekuda kwokuti kana atouya presence yake inofanira kuudza vanhu kunyarara. Chinowanyararidza chii Lazaro akafa kuzoti auya wacho ndorimwe zita rake anonzi resurrection and life. So kumwe kuchema isinya kuti dambudziko rakakura hatimuzive watinaye. I'll give you an example. Tiri kuchikoro kwaitwa Parents Day. So Parents Day kwauya whether maguardians kana maparents ako chaivo kuzakusesa mabhuku ako nechimwe. So kuchikoro kunoendwa ngori bhuli. So kune vakomana vaiti polisa bhutso. Polisa bhutso yamukoma wako ruziva zvinoitwa kuchikoro. Vachikubhula nzitei. But pakasvika musi weParents Day, the same guy akandiona tichifura nobva ati mfana yo polisa bhutso yamukoma. Ndati mfana wako unomuziva here. Haisina kuti ndane power. Ndati tinofamba nasekuru wangu wanga wauya. So kuziva wauya naye unochinja language. Saka nasikujairira kudaro. Greater is the one inside than the one in the world. Vanhu vachitaura kuti imanoivaka. Handivake misala inoivaka nenyasha. Vanhu vanotaura kuti mota ndinototenga. Vachitenga misala inotengeka nenyasha. Ikaplaya kuti saka nanofunga kuti chichiitika. Uya afana ungu achitaura zvaanotaura. Because mazuva ese aipolisa bhutso yamukoma. Saka ndakangotsonga ndikati mfana wako unomuziva. Iye anamidza tsuku akatarisa munhu andikufamba naye. Ndokubva vanoti akafanana. Ndozvakamudzora. Dati asina kufanana igona kukontinue. Saka vanoti life yako ikasafanana nezvemushoko raMwari macho. Kana ukati the devil is a liar, anotonye padhesi. Ukazama kuti ndima ndakafanana. Chapa Jesu kuchema. Azoti nyaya haikone. Rafiki wabashi. Akamuzive. Kuziva Mwari ndokuramba kwezivo. Nawe kuziva Mwari ine malevels and dimensions. Kuna vanongozva kuti kana mata tikafambira mberi ndozvavanozwa.
saka ndira kuchechi ndozvaanoziva kokuita vaakuziva kuti aiwa iye akatoti let thy will be done on earth as it is in heaven. Kurati kana tichichikokwa kuna mutoro kunofanirwa kufanana nekuno nekuti the will of God must also happen on earth. So kune vanhu vasiri kuziva zvokuti tiri kuvapa kuchema vanoti aiwa kuchema panyika ugare mudenga wai nokuti havana kuruudzwa vari kunzi aiwa we are not heavenly minded to be earthly useless. Vafundisi vemazuvano vanoparidza prosperity. Even mazuvano acho hakuna poverty preacher. Lesa vanoti muri kuparidzirwa prosperity ivo vakaparidza futi nhamo. Vanoiparidza in small dimensions. Health itori prosperity pachayo. Anogona kuramba zvakakura but achida zvidiki. Vakati vanhu vanopretenda. Ndakaona munhu achitenga hembe pamabhero. Abhadhara sheti yake yeponda anoda kuenda nokubhanza akashandisa njama dzatikwasha mabhatani akashota akabharuka. Ndikati ukationa yakabharuka isina bhatani isaini yekuti yakambopfekwa ndobhero rasho. Vatinda une mweya wenyowani. Zvorati maari ari wired kuda zvinyowani. Zvinhu zvinotodiwa nyari kuda nyama mari ikasakwana ondimukwasha ndimei mabhonzo kubucha. Akapiwa mabhonzo chaiwo chaiwo unozakuti haana kana kanyama. Mabhonzo so unless it's wired for the best. Kusamuziva kunochevedza vanhu. Kusamuziva kunoita kuti mutadzi kunyemwerera paunofanirwa kufara. Amai pavakanzi nyararai Jesu ndokuenda kunomisa vakatakura kofini ndobva anzi chayamuka kuda chatenda kuitwa pano kwadresa chiri kuchema kwete chafa chinochema chinoita kuti chinyarare kuzonda ari kuti nyarara ndiani. Ukamuziva ufanire vanhu vari kunyika hauchemisi machemero avanoita. Zvakaoma waunamata is good all the time. Mwari ane economy akamira kuti economy ikaita ushe nekukomborera. No, is the God of the wilderness. I provide for 40 years. He's also the God of Canaan, the promised land. Amufiri nzara nokuti muri mugwenga kana muinaye. Life yamunorarama kuKenani. Do you know that in Canaan? I'll show you this statement. Canaan was lesser blessing than wilderness. Was kuKenani munotorima kuti mudyeka. Kugwenga mosai motora 9%. Kuti kunyama wanotobuda panze unononga nyama. Juta. Wilderness was greater than Canaan. Mugwenga kushande munhu kunongodya munhu. Kwapsina butcher kwapsina mombe vaidya nyama. Mugwenga every day for 40 years. Hakuna aenda kumunda. Mose aingobata mind kuma 10 o'clock. What ya tea time kuchingwa. Wanotobuda panze wanotora chingwa chao. So it's the same God of the wilderness. It's also the God of Canaan. So ukaziva kuti Mwari waunamata even mukuoma kwezvinhu, he is the same. Hauchamisi machemera vita kunyika. Continue to believe and trust in him. Tine nyasha tatakaona mazuva ekuoma kweupenyu mutime yeCovid, things are not okay. Vanhu vakasina nebasa. Vanhu vaigariswa mumba. But tine kamwe kataka experience akakuita kaMwari. Tokuti kune vanhu vanopupura kutamana mutime yeCovid. Mari yandakabata. Naisiyana brother yangu. Kusumuka kwake inguva yepausingashanda. Kuchingwara kwakaoma. In for a year, 2022 to 2023, I was called in a moment. No vandals that I see you preaching my streets, COVID, I need to bless you for this whole year. I want to be on salary. For 1 year, I ended up with Metropolitan Bank for a salary for the whole year.
For this whole year, every month, we have a very salary. Yay! I saw you preaching one day, so the Lord instructed me to bless you. Mukovit. Who is the same yesterday, today, and forever? Situation inokuchemedza isiwe nenyaya kuuziva ability nekugona kwake kunokupa kunyarara vamwe vachichema vachishaya kuti kuunonyarari. Imagine amaya vari kunyararidzwa kuti nyararai mwana achiri akafa vambenge vachiudzwa nemasahwira kuti nyararai kana asikana zvinowanikwa vachaita kuti varambe vachichema kuziva kuti ari kudaro ndisahwira ende nyange vari kunditi nyarara tiri kupfuurira mberi kuenda kumakuva. But Jesu akati nyarara unochinja direction. Aurambe muchira ende chakati ya Jesu anakwenda kumakuva kuti musachere. Vanhu vanochera ndofunga vakaramba vakamirira. Vapedza kuchera vati mutasiya vanhu vakuyera. Tambunzwa maenemies ako mari ngayo varese zvakadaro. Vachimirira kuti aurorwe kuti kuchapa. Kwakuchapa akutosanda. Vakachera guva. Hakuna karacho kuti mbomirai. Vanoshandisika timu achauya. Kwavakakumirira ufanirwa kuenda ikoko. Jesu ngaunze yuteni life yako. Paida kuti uende Mwari ngachinje roti yacho. Nekuti ari muroti muchaya achamuka. Ndizokofidari nekutengana nechikweretero nekudii. Ari kumakuva ndizoti vadavadimba kuchera nekudii. But ndofunga vakazotwani munhu akazomhanya nemeseji. Mangochera muzvaramba. Mangochera ndi vanhu mukomana zvangu. Bandi mukomana zvangu yakatoenda. Ati murangu murucherera mahara ndamuka. Mwari ngakukomborere. Mwari ngakuropa zvake. Zvokuti kuchema kwako ngakupukuta misodzi. May the grace of God be upon your life. I say weep no more. Weep no more. Weep no more. Weep no more. Deny a game changer. Deny a change direction. Maybe one time for the day that that's a block out of Dara, but just no day. And it's another date. Unungomuka. When you come to Reka, I will listen now. What are you blessing? You don't follow Utowa. Elizabeth and Zachariah. Luke chapter 1. Akura come to us in the morning. Zachariah, I'm down churches in the town. All of the orders. When you get to church, I will not go send a matter one, such a one, or some bata, a taura. Over all after 3 months, there is any hope. On any problem, any breakthrough. Saka uyanyara rizwa ati mai vane nhombo. Saka vanhu vakunetseka kuti vomufudza sei kuti yakwei. Yanika chikoti rumba sacho chikuita utauro nekuchimushedzera kuti ukamuziva dai Jacob akaziva kuti ropa nderembudzi riri pabhachi aiseka but haana kuzviziva akachema. Tiri kumuchemedza asi Joseph afa kusagona kuinterpreta ropa riri pabhachi. Vanhu vanotadza kuinterpreta zvinhu mulife. Vanhu vanotadza kuinterpreta. That's why mukadzi aida kutorera mumwe mukadzi mwana vakabatwa banga naSolomon akatoti mambo urayai akainterpreta zvirong banga rasiri kuurayai ndiri kubvisa mai vasiriwo pamwana chaiye nokuti mumwe paakati musaurayai pauyo ndiye akapiwa. Vakatadza kuinterpreta vakati mambo akafanana neni tese touraya.
Anozoti mambo auraya anotochengeta mupenyu aripo. But anoshanda nenzira yekungada kutozviuraya. Paunofanirwa kufara nekuda kweignorance unochema. Indiri pana ndainzei ukaenda kuchipatara unonobaiwa majekiseni. Saka udzonyai majekiseni. Ndaichema ndairwadziwa. Why? Because uri mudiki unongofunga zvekubaiwa ufunge kuti kurapa. Vanhu vakuru vanorapa nemajekiseni, vadiki vanobaiwa. Saka level rekuinterpreta nechekuita nechi. Saka chonopa ufari unonzwa kubatirirwa. Umwe achitonzwa kugamuchira. Kuinterpreta kwatinoita kunogona kuchemedza mumwe akafara. Church, hear me very well. Situation yakwe haisi kuti ucheme. Nyangwe zviripo zvinotobatika zvinooneka zvinochemedza zvinorwadza. But ukaziva wakatenda, hakuna chinofadza Mwari chekuti unomuspirita udarika situation iripo. Situation ngaishandisike kuti tave kuzomuendesera but hasi kuomesereka. Ari kutoramba achifara zvinhu zvakadai nokuti ndine wandinoziva kuti iye kana aripo hazvirambe zvakadaro. Saka Jesu akachema panzvimbo yako nenzvimbo yangu. Afanira kuchema futi. Ocha akachema ignorance. Saka ndikaadresa issue ignorance. Ndinonyemwerera pekuti vanhu vanoshama kuti ari kunyemwererei. Saka kana mukadzi ane pamuviri akaenda kuchipatara. Maybe ane 9 months. Akatonzi ari kurwadziwa. Murume acho akaudza kuti ari kurwadziwa. Unoona murume achinyemwerera. Anoziva kuti Juni yaakuuya. Kurwadziwa. Unoita kuti murume azive kuti nguva iyi yakwana manje mutana uyauya. Ari kugona kuinterpreta pain iripo. Kuti in pain iri kupusha the blessing I'm waiting for. Saka zhinji kacho we cry because of pain. Because we don't understand the blessing inouya ichipushwa nepain. Chakuchemedza kurwadza kurikuita upenyu nemamiriro akaita zvinhu. But unoziva here kuti nyangwe zvaitika sezvaunga usingatarisire, asi dzivisi Mwari kukuitira zvaanoda kukuitira. Ropa sadzo yaZakeyo ndeyekupfupika. Nokuti dai aiva murefu dai akaona Jesu. Nokuti vese vakaona Jesu, Jesu haana kuenda kumba kwavo. But akaonekwa ndiye akaendwa naye kumba. So pamwe pacho ukangoremba wairasa. Hamiende kumba. Chichidai gona kuchema kuti ndakapfupikira ivo mwangu varefu. Yamakatopfupikira ndeyekuti varefu vachaona Jesu. Asi mupfupi achaonekwa naJesu. Ende kana akuona harusi. Yoruchita se disadvantage. Inyaya yekuti hausi kuziva plan yaMwari. Apa ndopa waifanirwa kufara manja. Mwari haamirira kuti zvinake kuti zvikunakire. Umwari hwake hunomanifesta mukuipa kwezvinhu kuti unyatsozwa kuti uyu ndiMwari. Pane paunofanirwa kuona kuti uyu ndiMwari haasi munhu. Situation haitendere but zvafamba sei ozwa kuti kuna Mwari andiwanira nyasha. Weep not. Iye akachema on our behalf. The church iri kuleka revelation yekuziva his presence and his ability. Zvaanogona kuita. Uye kana watenda zvaanogona kukuitira. Zvinorwadza zviriko, zvinochemedza zviriko. But kana wamuziva, pane paunopukuta musodzi vanoshama kuti kwari kufara izvi zvakadai. There are times yekuti David akafirwa nemwana. Vanhu vakatya kumuudza nokuti mwana paairwara zvanzi aitonamata achitotsanya. Mwana paakafa, David paakaudzwa kuti mwana afa, akati ndipei zvokudya. Ndokubva ageza. Pesa panga asingageza akarara pasi. But paakaudzwa kuti mwana wafa, ndopaakaziva kuti ndaakudya manje. Unodyirei mwana afa zvawese. Akuziva nokuti akatadza haasi mwana. David wakatora mukadzi waUria. So Bible rinoti mubayiro wezvivi rufu. Saka ukaona pane chafa panzvimbo yako wararama. So wakaziva kuti kufa kwemwana ndini ndatosevha. Nokuti dai asina kufa paifa inini. Saka kana afa paakudyika. Kune masituation anogona kuchevedza nasi.
aunozogona kuifarira mangwana kuti Mwari makagona makatenda situation iyi. Nokuti kana ari Ruth akabatwa maoko pakafa murume wake muMoab, kuti very sorry asikana, but haana kuziva kuti kufa kwemurume womuMoab zvinodenda murume anonzi Boaz. Kureva kuti paari kubatwa maoko esorry, it's a stepping stone to another great man called Boaz. So paaichema ndokafanirwa kunyemwerera kuti zvisina basa zvafa takuenda paBoaz. So pakanzi kuti urikutadza kuinterpreta even divorce nekurembwa kwako, urikutadza kuzviinterpreta pauri kuchema God is saving you nekuda kwekuti situation dzawaizopinda. Kuchema kuti munhu ari kuchemeyo nekuti zvinhu zvinova zvaita zvofanirwa kumuchemedza zvaari kuchemera. Pane paunozotenda Mwari kuti situation inge yakanaka. I'll give you this example. Tina vamwe sisters vakakura navo kuMazuva, vakafirwa naamai, so vairerwa pamba pamainini vavo. Mai vacho ndovori mukoma, sairerwa pamba pamainini. Mainini ndokubva kuti vana vangu havachaita majuti panavo. Iye musikana akauya ndiyanofanira kumuka na5 chaira chivanzi nekuita zvese zvaimurwadza zvaimuchemedza nokuti yanga itori abuse iri pachena. But kune setup yekuita kwaMwari. Kune vanhu vanodhiraivha magonyeti vanomuka nematirasi vachienda usiku. Vaichaira kuma5 vamwe tsani vegonyeti vaipfuura nerodhiyo vachimuona vakamumhoresa vakataurirana vakatozochata. Kuna Mwari wokuma5. Kuna Mwari wokuma5. Wakuma8 wakuma7 ariko but wakuma5 atapamwe muchato. Situation yaikuchemedza achichaira but aitochema achitopinda mumamburo, aitochema achipinda muvanano yake. Pane zvinokuchemedza nhasi but I've come to prophesy. Weep no more. God is taking you to another level. Weep no more. There is a blessing coming your way. Weep no more. His grace is sufficient. I want us to pray. That will soon get only about the months. God remember me. The days of weeping anyanya akwana mashi. Nditrezo kuma5. Nditrezo abagekula umwe vakadzimba basa vakaita makamba nawo. Baba ndishada kuchema ndakuda kutarisa nyasha dzedu. Nokuti pakusekwa nepakuchema pesa. Muri Mwari wazuro nhasi namangwana. Mune latest yeupenyu hwangu. Lazaro wakafa mazuva 4. Yes. Ati muchandiitira sati zvaitirwa vamwe. Oh yes. Wakaishanda muindastrio wechitoro ndakadzimba basa isiri nyatso isiri chenyuso. Remember telling you ndakadzimba basa kuWellington ndikatsvaka workers committee kuti ndimiririre ndobva yandiroverera futi ndikabuda mukamba ndichichema munhu yamunoichengedza vanditire izvozvo. But today ndikazvitarisa ndinoti Mwari makaita henyu nokuti pandinodzokera kukamba ndikoko wangu vachiri kuita zvataita ini handichaita izvozvo. Ndikatoendawo nemotikari dzangu vakudzifita matai I was a tire fitter. Vakandidzinga kuti ndizofitisawo dzangu. Ndinofara kuti vakanzwa Mwari. Mazuva acho ndakatochema but nhasi munyosa noti asi Mwari kuita kwenye kunoshamisa. Zvakandichemedza but ndakumemwerera macho. Stop crying. God is in control. Oh, yes. Stop crying. This grace is sufficient. I want us to pray. Begin to pray. Father, in the name of Jesus. I speak blessing. I speak blessing. In the name that is above every name. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. The days of weeping.
Father, in the name of Jesus, I decree and I declare the days of weeping, I cancel the days of weeping. I speak joy in abundance. I rebuke every plan of the enemy against your life. I rebuke every plan of the enemy against your marriage, against your ministry, against your business, by fire, by power, in the name of Jesus. In the name of Jesus, every devil against your life, ekuchema wanano yako itoshindane sitela Yesu. By fire, by power, I cancel every plan of the enemy. In the name of Jesus, in the name of Jesus, receive the grace, receive the help. In the name of Jesus, receive the grace, receive the fire. In the name of Jesus, receive the grace, receive the fire. In the name of Jesus. We give you praise, we give you honor. In Jesus' mighty name I pray. Amen. God bless you. God bless you.